us, and you know you left us in a good place. Vana vamai venyu nokuti maitinamatira muchitisimbisa handi takakudzwa zvakanaka. Saka ndoda kuti kwamuri ikoko mutonyatsodzorora. You have earned your crown, you have earned your rest. Nyatsozororai kuzorora kwamamshitadza kuwana pasi panapa. Isi tiri kutouya manje muchatoona tatoti tauya tatodzidza kuti kudenga rinokumbirwa kuti ndakuuya munhu achitobvavurirwa gedhi. Saka tiri munzira kuti we saka ndozoti muchazorora mugare inini rwendo rwatopera basa rwedu but ticharufamba mafambiro amakaita saka musambotityira. Rest in peace my dear brother. Love you so much always. Ndakutenda Mwari doko vadzodzi yangu achweni kuda kwemakore akararama aishumira Mwari. Ndokutenda hanzodzi yangu nebasa ravakatisira rekunamata vakatimatirira mukatidzisa kunamata nekuziva Mwari waisikeri kuti mupinyu. Ndakuti kundai zvakanaka isu tasara tichinamata hedu zvamaita inini tendai baba maita inini. Tinoda kutenda zvikuru tiri pano mariro aachwe Jaricha elder vanga vari pano. Inini ndinoitwa Dr. Laxford Mchinji, regional pastor Waterfalls East District. Ndandiri mufundisi waelder Jaricha. Elder Jaricha ava ndakauya muno muna 2010 ndane 7 years iri muno. Ndakaona vari muno asi kwemakore mairi ekutanga vakanga vachigara kufamu. For the past 5 years takanga taanavo. Saka ndinoda kutenda zvikuru kuti munhu akanga ari chidetsero nekuda kwekugara kwavo muna Mwari nekuda kweage yavo pakukura chaipo. Ini samufundisi ndine zvandaitokwanisa okutoenda vachinondibatsirawo. Ndine zvimwe hama kana vatendi vaiuya kwandiri ndovarefera endai munobatsirwa naelder Jaricha. Ivo ndichivataurirawo kuti kune mhuri yakati ine problemu yakati endai munotibatsira. Saka tiri kuti isu hongu tinofanira kuti vaenda kumusha asi we are going to miss him. Pane izvozvo vaitibatsira muchechi yaMwari Department Redeliverance vakanga variko. He was an intercessor. Vaiuya pano almost on a daily basis vachiswera pano vachinamatira basa raMwari. He was an exhorter because vaiti kana soko richiparidzwa he would not keep quiet. Vaisimuka vachikurudzira vachiratidza kufarira soko raMwari. Elder Jaricha ava tinoda kufara zvikuru kuti time yavo vari pano pachechi pano vakatiratidza rudo, vakatiratidza mwoyo murefu. Chavanyanya kusimbisa ndechekuti tiri kuda Mwari wakare. Mwari akanga asikatenderi kuti vanhu vanamate nevanhu vane madhimoni. Saka nyaya yavo vairwisana nechinhu chinonzi dhimoni. Chimwezve chinotishambisa pana elder Jaricha, munhu aitaura zverufu rwavo vasingatye. Nguva zhinji vaita ini gore rino hariperi sa2017 vaita iye zvinoda kuenda vanhu tichizvitora light tichitora kunge kutamba. Asi tinotenda kuti pane zvavaitoona munyika yomweya. Vamwe vaiti imba yangu yapera yaane juraho yatopera nakuda kuenda. Vachiti inini pakufa kwangu handidi kunetsa vanhu vachiuya kuhospital tichangofa chinyararire. And exactly izvozvo ndozvataona tichiitika. Ndinonzwa kuti munhu haasisipo. Sunday munhu aifara achiimba nevamwe achitamba. Monday vanhu vaakaonana navo achitotaura zvekuoneka kwake. Saka isida kuti zvikuru sei chechi yeregion 2 Mwari dai atibatsira. Tafamba even neniwo ndafamba nzira yakafamba naelder Jaricha. Asi pamusoro pezvose tiri kufara kuti gama raenda kumusha. Tinoti baba Jaricha, rest in peace. Zororai murugare. Mwari atibatsire tikaramba takatendeka pamuri tichaonana neniwo zvakare. Mwari ave nemi akuitire zvakanaka. Amen.
Ndoda kungoti ndakagamuchirwa naSenior Elder Jaricha gore 2010 pandakauya muno muShortstone. Ndo vanhu vandakatanga kuziva, ndakaona rudo rwakanyanya kuburikidza naSenior Elder Jaricha, baba namai. Ndinonzwa kuremerwa zvikuru nokuda kwaSenior. Zvakawandisa zvinhu zvandingataure pamusoro pavo zvatakadzidza kwavari nerudo rwavaitiitira. Ndiye munhu aikwanisa kuuya kumba kwedu vachibatsira isu nevana vedu. Each time yavaisangana nesu vaibvunza kuti ko uya zviri kufamba sei, ndoda kuti auye ndiswere naye kuchechi tichinamata. Vakanga vaine hanya vachinyatsokutarisa kuti vanhu vari kunamata sei. Chinhu chikuru chandainyanya kufara pamusoro pavo, munhu anga asingamirire kuti anozotaura mangwana. Kana paine zvavanoda kutaura vaitaura ipapo ipapo. Wakangovaudza kuti kumba kwauya hama kana umwe munhu, waivaona Senior vasvika. Vanozikanwa nehama dzedu nokuda kwerudo rwavaiita. Ndinonzwa kurasikirwa zvikuru sei isu tainamata navo pano pachechi. Nzvimbo yavo yavaigara iyi apa mberi apa ndo pavaigara mazuva ose. Waiti wakataura navo vaikuudza kuti ndiri kunzwa nyama yangu iri kurwadza, asi waizoona shungu dziri mukati mavo. Ndakaona nyasha dzaMwari nokuda kwekunamata kwaiva mukati mavo. Munoziva kuti vaipupura vachiti, gore rino ndo ravaipupura vachiti ndaane 5 years kubva pavakabva kuplot vachiuya muno. Monday to Saturday vachiswera muchechi munomu. Vaitogeza pamwe chete navanhu vari kuenda kubasa. Votora mota yavo vouya kuchechi kunoku, voswera vachinamata vari muno. Nekuti mamwe maSaturday taitozouya tovajoina, tichimuona each time uchipfuura unoona mota iri apo munhu ari muchechi. Saka vakatidzidzisa chinhu chakanaka. Ndinobva ndafunga musi weSunday chaiwo, matambiro avakaita pamberi apo, vakanga vachifara vachitamba, chechi ine mufaro. Vakazosvika pakuuya kuzopa testimony yavo, vachitaura ivo vachiti pakanga pachiparidzwa panapa paine family deliverance conference, vachitaura kuti ndo vhangeri randinoziva iri kubva kare. Vakomana, musarase vhangeri rinoponesa iri. Chechi ngairambe iri pashoko iro rekuparidza Jesu. Vakapupura vachidaro vakati ndinoda kuti muzive kuti chechi inei yaiparidzwa Jesu neropa raJesu. Vachibva vagara havo pasi. Saka ini ndinoona kuti tarasikirwa negamba muno mudistrict pamwe chete nekuregion kunoko. Elder Jaricha chandinoziva munhu aiva nerudo. Vaibatsira vanhu vakawanda. Paiva pa counseling center.
vana vamwe vairohwa nezvinhu kuzvikoro uko vaiuya kuzobatsirwa pano nokuti vaiswera pano, vaitakurwa vachiuya kuzonamatirwa nasine pano vari pano. Saka ndinoti isusu munhu watakaunganira pano munhu anga ari connected naMwari zvakanyanya. Pane pavakanga vakubonya yakutaura muna 2015 vachitiwo ini ndiri kunzwa kuti ndafana kuenda. Ndo masoko ayanga vachitaura tichide baba musataure muchidaro. Zvakanzi ndo zvandiri kunzwa izvozvo. Handisina chokugara panapa, imba yangu yakatopera kudhara. Ndo vatamboramba tichitaura navo vati hayi zvino ndakatenda handichatauri nyaya iyoyo zvakare. Asi gore riri ndo ravakatanga kutaura nyaya yakadaro zvakare. Vakati handiri kunzwa kuti ndakufanira kuchienda. Nokuti ndiri kutoona kuti zviri kumberi ndiri kurasikirwa. Saka pane chimwe chinhu chakavanzika chaiva mukati mavo, chatakadzidza, chatakabata. Nemunhu aita akaona zvinhu zvakaipa aichema, Elder Jaricha aichema, kuburitsa misodzi chaiyo, vachinzwa kushushikana. Saka ini ndiri kunzwa kurasikirwa zvikuru. Vanga vari baba kwandiri nemhuri yangu. Ndibaba chaivo vaitirera kuno kuchechi pamwe chete nekumba. Pandakazvinzwa kuti senior vashaika, Sunday yacho havana kungotamba chete panapa. Tabva panapa takaenda kunonamatira mutenda akatsva kuzasi uko. Vakamusimbisa vakati handisatani chete uyu, unoita zvakanaka, ndisatani chete. Saka vakazobva zvavo vakati ndakuda kuenda kumba unozorora, vakati siya tiripo. Asi ndinotenda Mwari. Munhu arwa kusvika pakuguma, nekuti musi weMonday vakaswera vainzi vainamata vakarara panapa. Monday, Tuesday vaida kuuya kuzonamata zvakare, ndipo pavakabva vaenda kuNashe vachigadzira kuuya kuzonamata muno. Kufa kwakadaro kunonakidza. Saka hama dzangu, shuwa kuparadzana nemunhu kunorwadza, asi chinongotifadza chete ndechekuti senior vanga vari muna Mwari vachifamba naMwari. Munoziva kuti pane umwe munhu anoneta, nekuti vakakuudza kuti vaitiudza kuti ndakatendeuka rini kare kare, vachitaura nhoroondo yavo vari kushurugwi kwavakatendeukira. Asi wozoona kuda kwavaita Mwari nezvavaiita kusvikaira kunge vakatendeuka nezuro. Saka izvozvo zvakatisimudzira. Nanhasi tinacho chekudzidza chatinongoti Mwari dai akatibatsira tirwe kurwa kwakanaka kwanga kuchiitwa naSenior Elder Jaricha. Tinotenda. Isu ndisi taipinda pano naElder Jaricha, ini ndandiri assembly elder wavo, ivo vari senior. Hama dzangu tarasikirwa. Elder Jaricha vakauya kuzondooneka iri Monday manheru. Ini ndakuuya kuprayer. Zvikanzi ndauya kuzokupa basa iri, enda unondinamirawo maposta aya kuti mucottage mako mupinde munhu. Asi ini handisi kuenda kuprayer, miri yangu haisi kuita zvakanaka. Ndikatoona kuti senior, chiregai ndikutakure ndinokusiyirai pamba. Ndabva ndavanamatira tichiri mumota. Ndikati neropa raJesu poreswai munhu waMwari. Pavakaburuka mota havana kucheuka, vakabva vangoenda, ndavandasara ndichitaura namai Jaricha. Ndazonzwa soko rekuti Elder, ndakatanga kuona message yekunzi Elder varwara. Nenguva diki zvikanzi Elder vashaya. Handina kuzvitenda. Ndikubva ndafonera mufundisi.
ndikati mufundisi muri kupi mhanyai munoona kuti ichokwadi here chandiri kunzwa. Mufundisi wabva wamhanya wakonfirma zvikanzi ichokwadi baba. Hama dzangu, iri gamba rakararaba iri. Musi weMonday uyo patakanamata pakaburuka Mwari pachechi pano zvatisina kunzwisisa. Soko rikai rikanzi rambai muchinamata mazuva ose muchisangana pano. Zvaita Elder Jarichi. Zvikanzi rambai muchinamata mazuva ose muchisangana pano. Taiti pamukana kwaedza ndichanotaurawo Elder Jarichi kuti ndo soko rakurikira pano. Asi Elder Jarichi hatina kuzokwanisa kutaura navo. Vaiuya pano vachititsura vakati hamuna kuisirwa mari zvigaro izvi. Makaisirwa basa. Toti tazvinzwa senior. Pana kuna ngopedza nguva muchitaura nezvemari, taurai soko. Tikati tiri kuzvinzwa senior. Senior, hama dzangu, isu tarasikirwa negamba pano paassembly yedu. Vaititsura zvine simba. Dzinongova vachikana vakada kutituma kuti iwe wakatumirwa inini kunoku kuti uzondibatsira. Kana wapedza kundibatsira ndopa uchabva kunoku. Patakazvinzwa hama dzangu takabatikana. Kuti shosho senior vaenda here. Asi tinongoti Mwari vaita kuda kwavo. Ndokuti vaigara vachizvinzwa. Vachiti zvino ndakuda kuenda. Sunday soko randakabatisisa ravakataura vari pano. Vakati kune kunoendwa. Vasati vagara pasi vakati kune kunoendwa. Taurai ropa raJesu. Mwari atibatsira, apfuurira mberi achitisimbisa. Takopa. Handiziva kuti acharevererawo region ino, acharevererawo district ino. Tichamuwana kupi, asi tongoti Mwari ndiatipinzwa mutsoka dzavo. Tagona kuuyawo pano tichireverera basa raMwari. Basa raMwari ranga rakareruka pano. Hapana zvairwadza, waiti tikangotaura chinhu waingoona changoitika. Nekuda kwaisenior vaiuya zuva nezuva vachireverera. Hama dzangu tarasikirwa. Asi toda kungotenda Mwari nenguva yatakava nawo. Vakatidzidzisa tinacho chatakadzidza pamusoro peupenyu hwavo. Mwari varamba vachikotibatsira. Amen. Ndinopererwa kana ndakufunga zvababa vangu vanga vari baba vangu kubva kumashure uko, vari kansela wangu, vari mubatsiri wangu mukuru kwazvo, vachindipa tariro pandinge ndisina tariro. Ndichitangira hangu padhuze, mwana wangu musikana ari kuUZ uko akambobirwa laptop town last year. Baba Jaricha ndo akamupa laptop yaakachishandisa. Musi wesvondo tiri muno tatakagara pamwe chete. Pachiti pakaimbwa voti mwanangu simungatitambe. Takatamba zvakanyanyisa. Ndino umwe vanhu vakatamba navo. Masoko anga achitaurwa ndiwo ezvokwadi avakataura akangoshamisa munhu wose. Akanga ariwo ekuti rambirei pazvokwadi, paridzai soko remuchinjikwa, paridzai Jesu Kristu, paridzai ropa raJesu. Vachitaura kuti kare raiti richiparidzwa vhangeri madhimoni aibuda vanhu vari mumabhenji vaisamirira kubatwa misoro. Asi zvinezvi tiri kungouya kuchechi tichingopinda nemadhimoni tichidzokera nawo akadaro pasina dhimoni rambodonha muchechi. Paridzai Jesu Kristu vanhu vaponeswe. Vaitaura kuti vanhu vanouya muno, vamwe atori masatanisi
asi nekuti hamusi kutaura zita raJesu kakawanda, hamusi kutaura ropa raJesu kakawanda, muri kutopinda nawo masatanisi achingodzokera akadaro. Saka izvozvo zvese izvozvo zvakanga zvingotipa kukadzika kuti baba vari kutaura sei vachichema. Tapedza sevhisi ndakaendawo kumba kwangu, sababa vangu veupenyu hwangu nemhuri yangu. Ndakumba zvakaramba zvimbondibika, ndikatora vana manheru tikati handei kwababa, handei kwasekuru Dharichi timbonotandara navo. Saka takaenda tikavirirwa tiriko kusvika kuma28. Zvakanga zvichiitika ikoko ndezvekuti vakapinda mubedroom mavo vabuda nezipaper bag ranga rakazara mapictures, maphotos, kubvira ana baba guti kare kare vachitaura kuti ndini ndakanga ndiri photographer wakanga achitora mapicture akawanda pakasiyana siyana. Saka ndairatidzwa ekubhindura mupuranga uchiripo, vanhu vachinamata vari pasi pemupuranga, ndichiudzwa nhoroondo, ndichirakidzwa mabhishopu mamwe akatungamira kumusha kare nevamwe vandisina kunge ndakamboonawo, ndichiudzwa nhoroondo, michato yakasiyana siyana. Asi mataurirwo acho zvainzi ndiri kukuudza izvi kuti usare uchiziva kwakabva chechi nekwainofanirwa kuenda. Saka ipo pakunzi kuti usare uchiziva ndopataizonetsana. Baba munotaura sei? Patakasvika mai vanga vasipo, vanga vari kwa baba namai Bonyongwe. Zvikanzi ukona mai vako vandisiya zvavo ndega, asi kutozviziya Ruth kuti achandisuwa mai ndiri kumusiyawo. Baba mumbotaura sei? Zvikanzi ndikutokuudza, rega ndivafonere vauye. Saka mai vakafonerwa vakanzi uya kuno kune vaenzi, uri kutotandara hakuna mai Bonyongwe uchindisiya ndega kuno. Saka mai vakauya ndokubva tawana nguva yakanaka, tikatandara tikataura. Mai varimo, ndikanzi udza mai vako vaudze kuti she should be a very strong widow. Tikati baba munombotaura sei? Zvikanzi ya I'm going to be with the Lord. Saka indakatidza kuti baba vangu mukunamata kwavanga vachiita, Mwari anga achitaura navo, vanga vakagadzirira because vanga vachinzwa kutoda kuenda. Saka ukaona munhu achinzwa kuda kuenda, kureva kuti akagadzirira akanaka. Ndo zvandiri kungotenda hangu nazvo Mwari, asi kuti takasiyirwa chitsvambe chekuti church ngaidzokere panzvimbo. Hanzi muri kuita inonzi apostasy, hanzi muri kutiza vhangeri rechokwadi, manyanya kuenda kumari maereda, manyanya kuenda kumari. Saka inandizii kuti tichawana ani achatiudza chokwadi chakadaro. Tinongoti baba wangu vafambe havo murugare muzita raJesu. Mushandi waMwari chizorora zvino, wakarwisa wakakunda pinda uzo. Haiwa mushandi waMwari chizorora zvino, haiwa wakarwisa wakakunda pinda uzo. Haleluya. Ndakamirawo pano ndangoona munoziva dzimwe nguva chino kumuvha is your heart. Amen. Inini handipinde muZayoja, asi ndiri mwana waMwari. Amen. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti machechi haana basa. Inini being a teacher as a profession change tichanomaka izvozvi kuziniseki, hatitarise kwabva munhu, tiri kutarisa kuti munhu wakagona kunyora ansa iri kudiwa here. Ndo zvakafanana nemachechi mazita bedzi, asi wagona here kusevha zviri kudiwa mushoko raMwari. Zvinova zvandamirira pano nhasi.
inini vanga vari baba mukuru moza munharaunda matike tiri malandlord aripo mumwe munhu vanga vari so quiet. You could not hardly speak mozi yazvokuti kana muri mumadzimai munenge muchingofamba but upenyu hwahwo wanga uchiminista Mwari. Zvakanaka zvikadii nhasi mauraro mumwe akadzidza kuti your life should minister God. Haufaniri kufamba uchitaura ndiri elder, ndiri mudhikoni, ndiri chii, but your life alone should minister God. Ndozvanga zvina baba varera apa. Life yavo yaiminista Mwari. Ndofunga ndakati ndiri kuhome group musuno church kwedu kwandinopindawo. Ndakati vedu ndoda kumhanyira kumariro. Maraini kwangu kwaita mariro. Zvakanzi ndiani apa? Baba vemo namai vemo havana kugona kuziva. But kamwana ke grade 5 kakati kuteti. Hamuzivi here vanogara vari pachechi nemotokari yavo. Ndakanzwa kurumbidza Mwari. Ndakati upenyu hwakadai ndinohudawo imi. Wokurevererwa usipo. Nhasi uno chinonzi gamba chinhu chimwe chete. Chinokupa ugambawo evanga vari paiti mutaurai mushemi. Asi nokuti mabasa avo hanzi anokutevera kusvika kwokupedzisira. Murume uyu akarwa kurwa kukuru akachengeta kutenda nokuti taingoona mabasa anokutevera vadikani. Indofunga ndati tichienda kubasa makuseni ndichibuda pageti pangu kunzwa mainai kuna kuzonditsika yenyu motikari ihombe nemhaka iye vanenge vakutowewo zveshwa vataura baba vakati nguva yokugeza yavo yanga iri yekuenda yevanhu vekubasa. Vanga muno mucommunity medu munomu vaitozikana nekunamata. Vamwe makristu otobvunga kunzi naimi matavanonamata ivavo hamunonyepa imi nemaitiro ava vanoita vanonamata ivavo. Asi havanga vangoni chinyerere vakachengeta angadhavhidi ndaro hanzi shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirani vadikanika. Let's copy something. Imi ndazvifarira ndikati kuti ndakambonzwa muno muchechi ndiyani zvinosiyaniswa. Motagona kunetsa pastor kuti kwai mazodi kundiendesawo chinokuendesa ndiMwari. Chatiunza pano vadikani ndiMwari. Chichatiendesa kumeni wemangwana ndiMwari. Nokuti relationship yavanga vanayo naMwari ndo yatitemaina kuti vave zvavari nhasi. Mwari wokudenga vazochitira zvakanaka vagarisane mushoko. Ndavaita mukoma wangu. Mukoma Jarichi, maiguru maijarichi. Tine urombo maiguru wangu. Musharamba muri maiguru wangu. Tishabatsirana. Baba Jarichi ndakazivana nawo vakawana inini ndamuno. It should be 2005 or so. Takatanga kuirira nekuda kwounhu hwavo. Ndikavatora ndikavaita mukoma ndikati ima hamusi baba muri mukoma. Taibatsirana, taipanana zvipanera, taipanana mafoshoro. Asi waiona kuti munhu uyu munhu waMwari. Mashoko avaitaura munina nyika yasvika pakuguma. Mwari munoda kunamatwa. Unomboyo kuchechi kwedu. Zvichokwadi nerimwe remazuva ndakauya nemhuri yangu pano. Ndikasiya kwangu kwandinoenda ndinonamata kuLinaoma ndinopopa. Baba Jarichi vanga vakatinakira munharaunda ino. Pane zvakawanda zvatakadzidza pakuna Baba Jarichi. Ndinoti vafambe murugare. Amen. Nasi unoda kuti uvhure mwoyo wako timbowana nguva yekunyaradzwa nesoko raMwari. Haleluya. Haleluya. Hatingapedze usiku hwese tisina kunzwa soko raMwari. Saka toda kuti tichiremekedza Mwari manherano, toda kuti tiombere maoko tichipururudza, tichisiya nguva yese kuna muvhangeri Maria vauye vazotipa soko raMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Wonderful. Tinotenda tigare pasi. Pamusoro mabishopu edu, mapastora edu
vana ovhasiya wedu, pamusoro Pastor Jambanja, pamusoro madps vedu, Mwari wedu, Mwari wababa Guti, ndiye Mwari wakanaka. Ine manheru ano ndiri umwe wemunhu wakanga achi muswe takatanga pano musangano wefamily deliverance akuenda taakuparadzana masoko avakataura panze apa vakatiuya kuno tikaenda pavari vakati watidzosa kuchechi yekare. Iyi ndiyo chechi yeIOJ yawatidzosai. Ndikati baba tinotenda chaizvo kana tisina kutuka vanhu, nekuti kana wamira mberi kwavanhu pane zvinouya. Saka wakandisimbisa chaizvo wakati izvi ndo zvatinotsvaga izvi. Saka tikaparadzana zvedu tokunzwa soko kuti senior elder vaya vaitaura kuti watidzosa kuchechi yekare vatungamira kuenda kumusha. Maendere akadai aya maendere egamba. Saka nhasi ndimire pamberi pano pechita chavatsvene vose vari muno kuti titaure soko raMwari, tiedze kunyaradzana nekukurudzirana isu vatsvene tasara. Zvekuvhangera nezvimwe izvi, asi kudai Mwari yaitendera kuti tinase kudzidzisa kuti zvifambe zvakanaka. Kuvhangira kukauya kunouya tichifambira mberi. Wade Bhaibheri tibate madzimambo ekutanga chapter number 2 toverengerwa kubva verse 1 kusvika number 4. Anotiverengera aripo here? Ndofanira kuverengerwa chaizvo kana ndotoverenga hangu. Aripo anoverenga? Tanga tichiverengerwa pano musi wemusangano uya. Madzimambo ekutanga chapter 2 verse 1 kusvika 4. Yes. Zvino mazuva aDhavhidhi okupambana akaswedera, akarayira Soromoni mwanakomana wake akati, ini ndoenda nenzira yenyika yose. Munofamba henyu bhija nabhija. This is verse number 1. Zvino mazuva aDhavhidhi ekufa kwake akati aswedera, akataura masoko ekuti kuwana wake wakanga vari kusara, zvino ndakuenda nenzira yenyika yese. Manheru ezuva ranhasi tiri pachiitiko chenzira yemunhu wese. Hatina munhu anoti haapindi panzira yakapindwa naelda wedu. Isu tiri pano tigere muno, wabereki wedu, wanasekuru wedu wakainda nenzira yevanhu vese, nzira yenyika yese. David uyu anova mambo waIsraeri, ari kutaura kuungano ako kuwana wake, achivaudza masoko ekupedzesera kuti ini ndakuenda nenzira yenyika yose. Rufu rwaswedera pana David. Arikuna kusarudza kuti David ndi mambo, arikuna kusarudza kuti David ndi king waIsraeri, asi rufu mutemo wa Mwari wakawiswa naMwari. Pane zuva rekuzvarwa, pane zuva rekufa. Saka ndiyo nguva yatasvika pazuva ranhasi. David otaura masoko ekuti ndakuenda nenzira yenyika yose. Munhu akakomborerwa anoziva kuti wakuenda nenzira yenyika yose. Sababa wedu varere apawa wakanga vachiziva kuti wakuenda nenzira yenyika yose. Saka wakuunganidza wana wavo, wakuchivataurira masoko ekupedzesera. Saka manheru wano toda kunzwa masoko anobva musoko raMwari, tichivaturikira tichiti ava ndi baba Jarichawa wari kutaura masoko ekupedzesera kumhuri yavo, kuti zvandakuenda nenzira yenyika yose. Ndezvipi zvinotarisirwa kuti mai newana wasara nehama zvinofanira kuitwa? Ndezvipi kuti
tikwanise kurarama munyika ino takatarisawo munzira yenyika yose. Verse number 2. Verse number 2. Iri noenda nenzira yenyika yose. Naizvozvo iva nesimba uve murume chaiye. Chiva nesimba zvino. Vekwajarisha tinzwei manheru ano. Chinonzi kunamata chinoda kuti munhu ave nesimba. Zvakanga zvichiitwa nababa ava hazvisi nyore panyama panapa. Nekuti nyama inorwisana nezvinhu zvemweya. Iwe Solomoni mwanangu, chiva nesimba uve murume chaiye. Imi vakomana wasara imimi, hewa masoko asini ya Jarisha, iwai nesimba muve varume chaivo. Kune varume munyika ino, asi kune varume chaivo vanonzi varume chaivo. Tese tinopfeka mutirauzi varume, asi haisi saini yeurume chaivo. Tese tiri kuita wana varume, asi zviri kutaurwa nesoko raMwari nhasi ndozveurume chaivo. Varume chaivo ndo vari kurayirwa nababa Jarisha zuva ranhasi. Zvandakuenda nenzira yenyika yose, ndakukurayira iwe Solomoni mwanangu, chiva murume chaiye. Nekuti nyika iyi haina kumira mushi, iri kune varume chaivo. Nyika haigarike. Murume chaiye anofana kuva aina Jesu. Nyika iyi inorema. Murume chaiye, mwana chaiye anofana kunga aina Jesu. Ndakuenda zvino mwanangu iva murume chaiye. Verse number 3. Chengeta zvawakarayiwa naJehovha Mwari wako. Murume chaiye anochengeta zvaakarayirwa naJehovha Mwari wake. Panondipedza manje. Murume chaiye anochengeta murayiro yaMwari. Murume chaiye anotya Mwari. Murume chaiye ana Jesu Kristu. Hongu tine varume ngati ari kurehwa manheru ezuva ranhasi. Murume chaiye anobata soko raMwari. Murume chaiye muiti wesoko raMwari. Manheru ezuva ranhasi tiri pano pane gamba anova murume chaiye, wakutaura kuvana wake kuti ivai varume chaivo.